Dumela bakhulu the nyame edition is back ngemsana. Muri eZimbabwe ndiri kusangana nenyaya panapa ya Tshabangu yakaendesa kumatare edzimhosva achida maoffices ekubulawayo. So panapa paronzi dare rakapa vaShabangu ivava ndo vakawina maoffice ekublues. Amen. Mushure ngopedza ngosangana napresident Mnangagwa chete. Unozoti vanhu zviri kuZimbabwe munomu ndambotaura ndakati handshake anoenda chinonopanana nevakuru ava. Iye achizota munhu weopposition achizota munhu ariningirikini nechaos yese yakakonzeresa maopposition nekuparadza kwaakaita triple C kwekwe. Otonza unorova handshake napresident obva atarisaonza anozoramba achiita zvinhu zvekuningina pane nyaya pane doubt. Iko zvino zvimanje arunzi ndiye awina maoffices ekubulawayo kureva kuti vatsigiri vaadvocate aChamisa vaya veblue pane ndo kumbonopenda blue maoffices aya avachabvumudza kumashandisa ndo zvinhu zvinenge zviripo anenge akutungamirirwa navaShabangu maoffices iwayo. Unoziva zveZimbabwe zvinhu zveZimbabwe unosvika pachikamu chekuzorora utoshaya kuziva kuti kuri kunyatsoendwa chaiko chaiko ndekupi nyika iyi muchazvirega zvenyu.